Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi Elon Nashi, inini ndiri murume achangobva mukushayikirwa nemukadzi wake nemwana, asi mafiro emhando yakadai ndakatadza kugutsikana nawo. Nyaya yangu zvizere yakamira sekudai. Ndiri murume akaroora 2 years ago ndikachata. Now ndakati tagara tikabva taita 6 months. Mukadzi wangu ndokubva azobata pamuviri paya pakati pava ne2 months. Mimba iya ikabva yabva, tikabva tagara zvekare, ndipo patakazoita imwe mimba iyoyo ikakwanisa kuzosvikawo pa9 months. Achibva aenda kuleba, ari kuleba ikoko akabva aita 7 hours. Mukoma Nashi, I mean 7 hours of non-stop pain. Mukadzi wangu akarwadziwa pasina kana zororo. Kunyange pandakazomboenda ikoko ndichimuwinzira sadza, there was this other nurse vakatombondidhonza vakandisa pasaidi vakati, mudzimai wenyu try to comfort her because munhu uyu arwadziwa. Ko chii chiri kumboitika paari? Kasi pane chimwe chivanhu chinofanira kutanga chagadziriswa here kuti mwana uyu azvarwe? Maybe anofanira kutanga areurura sezviya zvinotaurwa nevamwe, because mukadzi uyu arwadziwa zvisingaiti. Saka ndakati ndichitaura nanurse vaya, this other junior nurse akabva auya achimhanya achiti she is now 7 centimeters. Mimba iyaya ikabva yanzi yava pa9, then iye mudzimai wangu ndokubva aendeswa kuya kunozvarira vamwe vakadzi. Akazoti asvika ikoko, that same nurse ndipo paakazoka achiti we don't know what is happening with your wife, because ezvino zvidokta vati mimba iyi iri pa2 centimeters, so we don't know kuti what is happening. Zvinova zvakashamisa kubva kuna nurse iyeye and also mamwe manurse ainge ambotarisa mukadzi wangu. So mukadzi wangu akazodzoserwa zvekare kuwaiting ward, ikabva yasvika zvekare mu7 centimeters, asi chibereko chainge chazvimba. Akabva anzi anofanira kunge achiitwa operation, inova iri iyo yakazomuuraya zvese nemwana, because mwana akazobuda ari grey, ainge asinganyatsokufema zvakanaka. Akatombozama kuitwa zvose zvavainge vachiti vanokwanisa kuita kuti mwana iye atange kufema, but hapana chakaitika pamwana. Mwana akangobuda ari grey. Mukoma Nashi, I was so much pained that day zvekuti ndakarwadziwa zvisingaiti. I lost my wife and also my baby in one day. Zvinhu izvi zviri kundinetsa. Ndanyorawo kuti ndibvunze kuti zviriko here zvinhu zvakadai so, kuti mimba inosvika macentimeters akadai so, and vanhu vachiexpecta kuti nguva yekuti mukadzi achizvara yasvika, then mimba iyoyo kana yazotariswa nadokta yobva yanzi yava mu2 centimeters, kana ikatariswa futi macentimeters ayo obva anzi akwira kusvika mudzimai wangu azosvika pakufa. Mukoma Nashi, inini ndakaura zvangu nepain. Hausi uroyi here hwakashanda apa? Please tell me kana mukapostawo nyaya yangu ndizotevererawo mucomment section. Vedare, that was a message yakabva kuna Haiti. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu Mukoma Nashi, can you please post for me? Inini Mukoma Nashi ndati ndichiteerera nyaya yababa avo vanga vachiti vakaenda kuUK ndokubva varumwa nedzvinyu. Inini zvangu I do believe him, because zvinhu izvozvo zvakaitika kwandiri. Sure Mukoma, inini ndakaroheswa Mbama nechinhu chandainge ndisingaoni, simply because ndainge ndashandira umwe murungu. Saka murungu uyu aipota achindipa furniture yake yainge ava kusada. Saka ndaiwanzoti kana ndikapiwa zvacho zvandinenge ndapiwa, malaicha aibva angouya obva angotora zvinhu izvozvo straight from kubasa kwandainge ndichishanda. So there was this other time murungu wangu akabva andipa mamwe magarden chairs ake. Saka magarden chairs awa ainge akaita like glass, like zvekuti the table was glass and then the chairs ainge aine kamwe kaglass design kainge kakangonaka. Saka murungu uyu ainge akadrilisa borehole rake. Saka murungu uyu aishandisa borehole rake kuti ange achidiridza lawn yake. Saka masprays awa zvaaita ndezvekuti sometimes aikwanisa kuita pressure yakawandisa paya paanenge achidiridzira lawn. Saka dzimwe nguva kana kukaita mhepo yakawandisa, mvura yaiya yaizopota ichirasikira pamusoro petable. Saka glass iri rakapedzisira rakusachena because mvura yemborehole macho yainge yakazara salt. Saka table yacho yakapedzisira yava nemadzvanga. Akatombozama kutenga machemicals
dzakasiyana-siyana kuti ndipote ndichicleana table iyoyo, but iye akapedzisira aona kuti glass racho rainge ratotindivadzwa nemvura ine salt, and also glass iroro repatable rakabva raita crack. Saka akabva ati kana uchida you can just take it, but zvandichaita pauri ndichakutorera 500, ndichaita ndichipota ndichitora 100 rand 100 rand 100 rand pamwedzi, then wongotora zvako magarden chairs and that table wobva waendesa zvako kuZimbabwe kwenyu. Saka ndakabva ndangofunga ndikati ndikatora table iyi ndikaiendesa kumusha, then ndichazotsvaga plan, maybe ndikawana munhu anokwanisa kuwelda obva apisirira kana zen'e pamusoro, kana kuti ndotsvaga pranga ronyatsogadzirwa zvakanaka. Saka ndakabva ndaudza Malaicha akabva auya. Saka Malaicha akati auya titori busy tichiloda magarden chairs ayaya, murungu ndokubva asvika because at that time ainge ambobuda aenda kuPretoria. Saka paakasvika tichiloda akabva ati watofunga kuendesa this set kuZimbabwe? Ndikati ndokubva ati ndine zvimwe zvimastool zvandainge ndava kuda kukupa, but chibva wangozvitora, but I was waiting kuti gore ritange rapera then ndozokupa as part of your bonus. Saka ndakabva ndatoloda nemastools ayaya ainge akaita mabar stools, mamwe akangonaka, so ndokubva ndaloda mastools iwawo, ndokubva zvinhu zvangu zvaenda kuZimbabwe. Saka zvinhu zvangu zvakati zvichinotambirwa, ndakangonzwa umwe munin'ina wangu because ndainge ndamukumbira kuti iwe uchienda unosangana naMalaicha pachibhorani, nekuti Malaicha uyu anokwanisa kuzoputsa macheya angu then ozonyepa kuti vana maybe pavainge vachitakura zvinhu kubva pachibhorani kunosvika kumba ndivo vainge vakaputsa. Saka munin'ina wangu iye akabva ati pacho pavainge vachiburutsa zvinhu izvi, nekuti kwedu mota dzana Malaicha hadzikwanisi kusvika kumba because isusu takavakira makaita mugomo, saka dzinongogumira pachibhorani ipapo. Saka iye akabva ati patanga tiri busy tichiburutsa zvinhu izvi, hanzi pane vamwe mai vakabva vasvika pachibhorani paya nezvigubhu zvavo. Saka mai ava mukomanachi hazvingoiti kuti ndinge ndichitaura zita ravo, but mai ava hanzi zvavakaita, Malaicha paakazoenda hanzi vakabva vaenda paya ndokubva vatanga kutarisa maglass chairs aya netable nemastools, but hanzi havana kana kumbogara vataura nevana vangu kana kutaura nemunin'ina wangu uyu, asi hanzi vaingodzungudza musoro wavo vachirova maoko zvezve zvokuti vainge vashamisika vachibata muchiuno. Hanzi havana kana kumbotaura any word, vakangogarira macheya aya ose vachiti vakagara pacheya iyi vanogara pacheya iyi, ndokubva vasimuka vakananga pachibhorani, ndokubva vatora zvigubhu zvavo zvose ndokubva vadzokera kumba kwavo. Hanzi havana kana kuzomboteka mvura yavainge vawira kuchibhorani. Saka munin'ina wangu painge achindiudza zvinhu izvi paWhatsApp, ndakabva ndangomuitira voice note ndikati vanopenga ndezvekwavo. Manje ndine mumwe sofa randakaona sofa iroro rinoita 15,000, ndakuda kutoshingirira kuti nditenge sofa iroro. Manje ndiri kutozotouya naro sofa iroro, ndida kuona kuti vachaita sei, vachauya here kuzogarira sofa iroro. Handivawana simba rekuti vange vachigarira macheya iwawo, ndida kuzototenga sofa ndokubva tapedza kutaura paya. Saka that very same night mukomanachi ndakati ndakarara, ndakangoita sekunge mumba mainge mapinda munhu, ndokubva ndabatwa nerimwe dzikirira, ndokubva ndatanga kurota. Saka ndakarota mai vaya, but vainge vaine imwe hama yangu mukomanachi, a very close relative of mine. Ndinototya kuti ndinge ndichitotaura kuti ukama hwangu nehama yangu iyi ukama hwakaita sei, because ndinotya kuti maybe anokwanisa kuzoteerera nyaya iyi pamwe akabva atongoiziva. Saka ndakavarota vanhu ava vachipinda mumba kudaro, this relative of mine akabva auya ndokubva andibata maoko. Amai vaya ndokubva vakwinya sketi yavo vakabva vatanga kupopota vachiti wanga uchiti ndinopenga kaini, vachipopota. Saka ndakazotoita zvekumutswa nealarm, ndikatoshamisika kuti kunze kwainge kwatoedza because it was 5:30. Saka inini pabasa ndinopinda na6 because ndinoshanda stay in, saka ndinofanira kunge ndichizopinda mubasa so that ndigadzirire vana vechikoro vemurungu because vana vake vachiri vadiki. Saka ndakatoshamisika kuti kukunze kwaedza nguvai. Apa ndakamuka ndakaneta mukomanashi, ndichiita sekunge munhu ainge arohwa mupabvu, zvekutoti kuburuka kwandakaita pamubhedha ndaitoita zvekugomera. Then masikati iwawo mukomanashi uyu murungu uyu akabva angondiudza kuti enda unotora, pane zvanga akandiudza kuti ndiene ndinotora mubedroom make. Saka ndakangoti ndichinopinda mubedroom make ndikabva ndanzi kwane Mbama mukomanachi, munhu akandirova, handitomboziva kuti ndiani akandirova. Ndakangoti yowe maiwe kani, murungu ndokubva auya achimhanya because ainge afungidzira kuti maybe ndainge ndaona nyoka because tinogara kwakaita kumaplots, saka nyoka dzinogara dzichingopinda mumba. Saka akafungidzira kuti maybe ndainge ndaona nyoka. Saka kuti ndichiudza murungu kuti ndarohwa neMbama, ndakaona kuti kwaari zvinokwanisa kusaita any sense. Ndakabva ndangomuudza kuti ndiri kutemwa nemusoro zvisingaiti,
kubva musi iwoyo mukomana Nashi ndinotemwa neumwe musoro wekuti musoro iwowo ukatanga unditema ndinobva ndatanga kutobuda muhota. Before zvinhu zvese izvi zvaitika mukomana Nashi ndainge ndiri munhu wekuti ndaingogara ndakarukwa and also ndinochengetedza bvudzi rangu, saka ndinoti kana ndikadudunurwa zvacho zvandinenge ndakarukwa bvudzi rangu rinosvika kana mumafudzi mangu umo after ndari relax. But kubva zvinhu izvozvo zvaitika zvokuti ndakangokaruka ndarohwa Mbama nechinhu chandainge ndisingaoni, ndakabva ndatanga kutemwa neumwe musoro zvokuti ndaiti kana ndakarukwa ingava iri soft dread kana kuti chii, ndaitanga kuidudunura ndichita sekunge ndinoidzura-dzura because musoro unenge uchinditema ndeichita kunzwa musoro wose uchita kupisa, ende ndinongotanga kunzwa kutemwa nemusoro because ndakaita zvokurohwa Mbama nechekugotsi kuright side uku ndokunotangira musoro wacho uchitenderera musoro uya uchinditema zvokuti unopisira wakurwadza mumaziso. Then all of a sudden mukomana Nashi musoro uya ndinozongonzwa kufesi kwangu kuti ndobva ndaita sekunge ndarohwa nemhepo, so ndobva ndatopona. But ndinozotonzwa nani after musoro uya wanditema until the stage yekuti ndinotanga kuita semunhu akutorasika njere, then ndinobva ndazonzwa kuti panapa ndava right. But ndinenge ndambosukwa nemusoro iwowo mukoma, ndatambudzwa nemusoro iwowo. Please post for me, maybe ndinokwanisa kuwana munhu anokwanisa kundibatsira. Vedare zvimwe zvinhu zvacho so zvakangooma hazvo, unoshaya kana remuromo, asi iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa naHaiti. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Halo hanzvadzi yangu, makadii zvenyu mukomana Nashi? Ini ndauyawo pano. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ini ndaishanda kudema muHarare, ndichishandira vamwe amai ndaive ndichinzi ndichengete pamusha pavo. Ndaichengeta pamba kudema, ivo vachigara muchitungwiza kuElo. Saka zvakamira zvakadai. Ndakashanda pamba apa kwemakore 5 years ndichishanda pamba apa. Ndaipfuya huku, ndairima 1 hectare. Ndanga ndisina basa nazvo nemari yavaindipa, ini ndaiti nekuti ndo zvatakanga takawirirana. Pakazouya dambudziko rakauya pakudai. Vakazotanga kuita project yenguruve, ndokutsvaga mukomana aiita zvenguruve. Mukomana uya ndokubva anzi aite achindifundisa, ndichiendawo ndichinomubatsira. Tikaita zvinhu izvi kusvika mukomana uya aburitswa basa. Semunhu wangu ndenge ndakangoita kakuti changamu, ndakanga ndakutoziva zvakawanda pamusoro penguruve, even kubaya, kuona kuti nguruve iri kurwara, everything, kuti pakubereka inodei, majekiseni ese anodiwa, zvese ndikenge ndakuzviziva. Saka ndakazombosara ndiri ndega for 6 months ndichichengeta nguruve nehuku nekurima. Ndokubva vazotsvaga mumwe akazouya kuzotibatsira. Anga asina ruzivo, munhu akanga atoone ruzivo ndini. Zvisinei hazvo, ndokubva nguruve dzanga dzichiwanda, ndokubva vatsvaga mumwe wetatu, ndopakauya dambudziko racho. Ndakazongoerekana pekutanga ndakatanga kurwara, mukoma ndakarwara. Zviya zvekungomuka makuseni, huro yakazvimba, ndisingagoni kana kutaura, voice hapana. Ndikatakurwa, ndikabva pamba paye ndikaenda kuchipatara. Ndikasvika kuchipatara zvikanzi hatisati takamboona chirwere chakadai, kuti rurimi runozvimba kuzadza mukanwa meso. Chirwere panapa hatisati tachiona. Ichitungwiza hospital yandiri kutaura nezvayo. Ndokubva ndaendeswa paparirinyatwa. Paparirinyatwa ndakakandidzanwa mukoma, zvokuti vanhu vaikatyamara nechirwere ichi. Vakamboedza kutora mabhuku madhokota, vakatadza kana kuziva kuti ndingarapike sei. Kusvika pazoitawo mumwewo nesi, vaya vanonzi maheropa vanenge vachitsvaira vaya, ndiye akati, amai munofira muno, ndaikumbira kuti muende, mubude, muende pakati munobatsirwa. Ndakaenda ipapo, ndakasvika. Ndichisvika ipapo, zvechokwadi ndakabatsirwa. Ndakangopuhwa bute ndikanzi taurirai vekwenyu. Chokwadi ndakabatsirwa mukomana Nashi. Ndakatanga kutaura. After 4 days ndikenge ndapari nani. Ndakazodzokera kubasa, havana kundidzinga, vakandidzosa zvakare pabasa.
Pakazoita futi tsaona yekuti mumwe mushandi wataishanda naye akangoerekana anwa poison, hamene kuti poison akaidyira papi. Anga ari munhu uya anga asingarambi chikafu, aingokwata. Saka kuti tizive kuti akachipuwirwa papi chikafu chine poison, hapana anoziva. Adya chikafu chine poison, dambudziko rakazouyawo kwandiri. Uyo atakurwa aendeswa kuchipatara, inini ndirimo mumba umu ndakangoerekana ndangotiwo zii, handitozivi kuti zvii zvaiitika. Ndaendine kamwana kangu kadiki, kamwana kachirutsa nekuku, ini ndichirutsa nekuku, hatitozivi kuti chii, takadya poison here kana kuti takadini, handina chandinoziva. Takaenda kuhospital tikanzi food poison, but handina kuziva kuti poison ndakaidyirepi. Zvaita seizvozvo, after 1 week ndatiwo right, ndarecover, ndatiwo kubasa. Murungu akangoerekana asvika, ndobva atonditi basa rapera. Ndobva andipa $30, $30 zvikanzi basa rapera. Oyi mari isiriyo hafu yepei yangu. Ndakati inini mari yamuri kundipa ini handikwanisi kuitambira. Chokwadi mungandipe $30 pa5 years dzandakushandirai nemakore ese andararama aya. Mukomanashi, ndaikumbirawo kana paine vanhu vanogona kundibatsirawo padambudziko rangu, ndaikumbira kubatsirwa. Zvisinei ndakazowa nhangu basa ndikauya muno munyika yevaturwa. Ndasvika muno ndakaenda kune mumwe munhu wandakaenderawo ndanzwa kuti anobatsira. Ndasvika pai ndakagara pakiu yekuti ndiende kunobatsirwa, ndopa ndakapiwa nhamba dzenyu mukomanashi. Ndikanzi atete, zvamuri kuda kuita munogona kuzopedza mhuri matora chikwambo pano. Chikwambo chiya chigozokunetsai, chigozonetsa dzinza pamusoro pe5 years dzamuri kuchemera kuti mubhadharwe. Dai muri vamwe matsvaga rumwe rubatsiro kana kuenda kuna mukomanashi, vanogona kukubatsirai. Ndosaka ndauyawo pano mukomanashi. Nhamba dzemunhu wandaishandira nedzaakandieemploya nedzaakanditsvagira basa, dzese nhamba idzodzo mukomanashi ndichakupai kuti munyatsopruvhe kuti zvinhu zvandiri kutaura izvi ndezvechokwadi. Handidi kuzotaura chinhu chekunyepa. Ndakashanda pamba apa 5 years. Nhamba dzevanhu ava ndiri kukusenderai mukoma. Akanditsvagira basa anonzi Priscilla Madhuku, munin'ina wangu. Ndichakupai nhamba dzevanhu vese kwandaishanda. Ndoda kuti muzopruvhe kana muchizondiudza, kana muchinge maisawo nyaya yangu pane vanhu. Ndokumbirawo kuti mundipo advice murimi modzoka zvenyu kuWhatsApp kwangu, mongondiudza kuti advice yandingakubatsire nayo hanzvadzi ndeyakati yakati. Ndaikumbira iyemi kuti mundipowo advice mukomanashi. Ndokumbirawo kubatsirwa neadvice. Ndapererwa nezano, ndiri kurwadziwa nemashandiro andakaita nemasumudziro andakaita vanhu ava. Haisi nyore kuti unogara mumba kana ne$4,000 yemunhu achivaka matanga enguruve, uriwe unenge uchiita mapayments ese pasina kana sendi rawaba kana kudii, but munhu okudzinga sembwa. Mhinduro yaMwari iri kundinonokera. Ndosaka ndienda funga hangu zven'anga, hameno kuti munondibatsirawo muchiti mukomanashi. Idzo dzakanzi nyari ndidzo nhamba dzemunhu akandiemploya, akandipromisa kuti iye achandipa 3 months notice pay. Ndikati it's okay. Ndobva andibhadhara 2 months. Ndobva anditi imwe yacho ndichakupai iri 375. Ndobva ndawirirana naye ndikati alright ndipe. Akandipa 2 months idzi. Yechi 300 haana kundipa. Akatonditumira, ndichakutumirai mapepa acho. Akatonditumira mari iyoyo ndenda muno muSouth Africa. Mari iyoyo kuti ndiidrowe ndiri muno muSouth Africa havabvume. Ndokubva vanditi idzoserei, momuudza kuti ndaise mari muma US, saka anofanirwa kuitumira iri akarendi yemuSouth Africa. Ndobva ndati aiwa pakanaka. Ndobva ndati nyari, zvanzi mari yitumire iri akarendi yekuSouth Africa kwete akarendi yeikoko, nekuti handikwanisi kuita sei kuidrowa nekuti inini ndaamuSouth Africa.
nyari uya pandakamutumira haana kana kuzoda kutaura neni. Ipapo ndo pandakabva ndagumbuka, ndo pandakabatikana napo mukoma. Ndaikumbira kuti andipewo zvake shoma yacho, angondipewo ndowana kubatsirika nawo. Saka ndanga ndichikumbirawo kuti kana muchikwanisa kutaura naye mutaura naye. Mapepa emari yaakambonditumira ndiri kukupai yakadzokera yacho. Idzi dzandatumira muzasi ndidzo dzaamai vacho vandaigara navo ini ndichigara kudema ivo vachigara kuelo. Kana vasina musikana webasa ndaitoenda kumba kwavo kuelo ndonoshanda samaid ndiri ikoko, but ndanga ndisina dambudziko nazvo. Dambudziko rangu riri pamadzingiro avakandiita kundidzinga sembwa, asi inini ndapedzawo 5 years wongopuwa 30 US 30 US. Zvinhu zvaunenge uinazvo unozvitakurawo nei? Please ndapota hangu, kana muchikwanisa kundibatsira ndokumbirawo kuti mundibatsirewo. Ndiri kutaura chinonzi chokwadi chaicho chaicho, ende ndiri kutaura zvinhu zviri kundirwadza mumwoyo mangu. Ndafunga kuenda kun'anga, but ndaita vanhu 2-3 vandirambidza kuenda kun'anga. Kun'anga kwandanga ndiri ndokwandapuwa namba dzenyu mukoma Nashi. Ndibatsireiwo mukoma. Vadiwa vateereri, that was a voice note randatumirwa navanzvadzi vedu ava. Please let us try to help her out in the comment section, tiwane kuti vanokwanisa kuzowana here a solution at the end of the day. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.